Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ini ndo Tamara Masud. Ndokutenda nekuti vakatichengeta panga tiri kumusha takatamba toti makore nyaramba achiwedzera rambe muchikura zvirambe zvichiita uchengetedzwe naMwari wokumusoro denga uchengetedzei rambe muchikura chibuya masekuru wasare waramba uchikura nambuya wachengetwe naMwari wakure wati waikure wavota I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hi, Grandpa and Grandpa. How are you? Hi, Mom and Dad. We are okay. Everything is fine. I just want to wish you a Happy New Year and a Merry Christmas. Bye. My garden second number young say, go Christmas boxy. Say bye-bye. Hi parents, I'm wishing you both a happy 60th birthday anniversary. It's been a pleasure to watch you grow from strength to strength as our parents over the years. You are an inspiration to us. Your courage is the face. Your courage in the face of adversity has taught us to face our own challenges. These days, loyalty and faithfulness are not as common as they should, but your example to us is admirable. You are extraordinary, prototype, and such a wonderful parental standard measure, and we are proud to be your offspring. When I see you together, I'm reminded of how very much in love you were when you got married. That love have grown stronger over the years you have spent together. I'm sure it wasn't moonlight and roses throughout the past 60 years, but the way you have chosen to love and support each other through thick and thin is a powerful message to us. Love does conquer all. Makatikoshera munotiremera ende munotitaridza gwara reupenyu. You mean the world to us. You bond us. You are so special and unique. No words can truly express how humbled we are to be your children. You place us above yourselves time after time. That's true love for us. Thank you, Wabereki, tinokutendai. Of all the special occasions you've shared with you, this one stand out forever. Congratulations and best wishes for a happy 60th birthday anniversary. Asante sana, iweneni tine basa. Mwari akomborere akuropafadze, murambe muchiita zvakanaka, muwedzere makore azere nerudo pakati penyu. Tinokudai. Love you so much. Hello! Happy birthday. Just wanted to wish you more blessings on blessings. Makomborero akawanda. Totenda Mwari nekukuwedzerai makore nekukubvumirai mukana wekufamba muchiona nyika. I remember back graduation yakudhara tichiimba ndiani waronga kudai ndimwari wakanaka. Kungotenda Mwari nekuti anoramba
pamakomborero anoramba achitiratidza kunaka kwake. I love you both. Mwa mwa mwa. Ya, makorokoto baba namai Masunda zvino muAmerica, in the United States of America, na Trump remote control okomana izvi zvakakonzereswa netsamba dziya dzamaindituma nadzo mimi mozoteera naumbururu trust naumbururu matsvai seni padhuwa nyamanindi chikoro zvakanaka. Zvino muri kuziva here kuti pamusana petsamba idzodzo ndo dzakusvitsai kwaAmerica. Iwai nenguva yakanaka pamuri kudya ziva yekuti tsamba dzangu ndo dzakusvitsai ikoko. Mai Masunda vanozviziva, takasvika vari pachibhorani padhuze neofisi yahedhi wachichera mvura. Ini ndakabata tsamba ndikavapa, ndikaona chisikana chichismaira chaizvo ndikati shuga anonyora tsamba ka izvozvo mazuva dzaiti stamba. Muenengo yakanaka, mwarakokomborerei, wish you the best and muene Christmas ne New Year yakanaka. Thank you. Kurisei uko washonga namhofu ndimuri mhiri kwemakungwa uko tiri kuno zedu takatandara tichimbopinda hedu matemu tichitsvaga fishi tichishaya tichidaro makorokoto amushoke. Mwari wakuchengetai zvikuru, Mwari wakuitirai nyasha kusvika pamuri panapa. Tinana kampaundi vachitaura nhoroondo dzekare dzeujaha aisekuru nambuya. Maimbozvifungawo here izvozvi kare iko kare kanotaurwa nakampaundi aka kematsamba pachibhorani. Maimbozvifungawo here kuti zvichazoitika kuti mune muri mhiri kwemakungwa ikoko. Izobatereke tinokosha sekuru nambuya, rudo rwatinoona pamuri muchiita zvinhu zvenyu, mapurojekti mukadi. Zvino sekuru hamusiri kushuwa kumboburitsa tumbudzi netumombe, hakunaka ikoko kwamuri. Okay, mukoma wangu na bamkuru, mukoma wangu Sister Rebecca, my sister indeed. My sister is in marriage and my sister is in similarities. Vana tiri musisina muningi. Takabarwa namai vamwe chete hazvindi vana varambi mukoma. I love you for everything that you do in my life. Mutori kamendo kangu, muri mento in my life. Zvakawanda zvandodzidza kwamuri mukoma, zvandinoda zvandinoshora. Dai ndakagona kuita semi, pamwe dai ndiri somewhere in life. You are such a brave woman. Amuchichino unozvimirira muri nhengo. You are such a hardworking woman. Makarongeka munogona kushanda. Ndakakona raising children Zimbabwe. All the children in Zimbabwe yakaoma zvakadai. The support yedu chaiyo muchimira. And something that I wish. Mwari airamba achikubatsira nekupai simba. Musachembere, musakasika kuchembera pamushandira mhuri yenyu. Mukanda ndinodzidza zvakawanda kubva kwamuri mukoma. Nabo pamukuru munoita sematwins in everything zvamunoita. Tinoda hangu the way munoita responder yenyu kukaita dambudziko. Munosumukira pamusoro ende munosumuka nese. Paita mufaro munosumukira pamusoro ende munosumukira pese amufarudzi. Kuti muchato waitika kupi, rufu rwaitika kupi, zvinhu zvakaoma sei. I just there. Mungori a channel of blessing even to people. Nakumukabva dambudziko ndoziva kuti munhu mukomasunda kaita chakaipa kana chakanaka ndikachinzwa tsuro yenyu. Saka munodzidzisa zvakawanda. You are a wonderful couple. Babanguru vangu. End of a few words. Amuwanza zvenyu mashoko asi munowanza action. Tinokudai, you are so principled. Just say one word and you stand. Amumuvhike zvekumhanya mhanya. Ndimwana hakusunde zvekumhanya. Ukataura matauro ende munongomirira zvokwadi ende hamuityi futi zvokwadi yacho.
You guys have learned a lot from you. The way you even do your things in kumushopo. Kana kune ukashuwa kari kunobata maoko. Kana pasina kuenda kunokwasa vanhu varaini. Munotovaziva futi neukama wacho zvimwe zvisiri muvanhu vakawanda. But munoita zvakanaka zvandinoona zvinondifadza. Mwari ngaakubatsire mazvese upenyu hwenyu. I even like and pray for you. Nemakomborera munoitirwa naMwari. Even the way that you're out of the country now. Muri kumaholidays akadai. You're enjoying your sweat, your hard working, your love. Mwari ndaramba achikuitirai zvakanaka. Murambe mungori a blessing to the family, blessing to everyone. And please remain a blessing to me because mungori muri madzikoma kushamwari muna vanhu vasingatyisi hamuzi makata. Even zvichirema you can always pick up a phone and say anything. Ndinofarira even zvikuru chirungu chiri muna mukoma wangu, so hamugoni kunditi my desire. Mungori yes blessing, yes mwana wamai yangu yes blessing. I like that. Saka you guys who inspire me. A wonderful couple. May God bless you. Makokoto kuna baba na mai Masunda. Tinongotenda Mwari nekukuchengetai. Tinongotenda Mwari nekupai mama mukore. Tinotenda nekuva vabereki vedu. Mwari angokomborai, akutungamirai, asadzisa zvidiso zvemwoyo yenyu. Tinotenda. Makadini, Merry Christmas, good morning, good evening, or good afternoon. I am not sure when you will see this video, but ndakatumirwa message nachipo akati tikuitirana mama mabirthdays avo for their 6th year. So she was wondering if I can say something. I don't know, something that I appreciate about Mama na Daddy. So I was thinking sometime today, Kuti, I have known Chipo for, I don't know, maybe almost 30 years now, maybe 27 years. Kubira tichiri ku high school. And she's been a constant part of my life. Kuba ku Michigan, kwenda ku Toronto, even up to now. She is one good friend that when I'm going through things, she's easy to say, oh, let's pray. I appreciate that more than you will never know. And I am grateful that you raised a God-fearing daughter, somebody who's strong, somebody who's resilient, somebody who's a go-getter. Nekuti kamwe kaupenyu kekunoku, it gets really tough, it gets stressful, it gets tiring. I see through the years, she's been that one strong person in my life. I appreciate her and I appreciate you because it takes good parents, it takes good people to raise somebody like that. I also thank you because I remember years ago, Chipachu Yakumba, she would make a room for my small parcels. She has never been that selfish person, and you will never know what that meant to me. Because I had somebody that can actually go home and see my sisters and tell me things about them, and it was just a good thing for me. I also thank you for our life back then. I remember taijika popcorn yaibva kumba kwa mama Masunda tichiri maboda. So it's little things like that mukati meupenyu zvatino appreciate.
zvinotikomborera. And because you are all Christians, you're all church-going people, you have raised good people. You have raised good children, and through that, she is going to have a big impact on the world. So tinotenda kutidzidzisa kwamakatiita, kutidzidzisa kuti kuna Ishe anobatsira, nekutidzidzisa kuti kana zvaoma, you really have to fight through. These are some of the lessons that I have learned from Chipo. And she used to say, oh, we listen to Jim Reeves Kumba, and that's also another thing I got into. So thank you for coming to see us. Thank you for everything that you've done indirectly through Chipo for all of us. We appreciate you. Dai mwaranga kuedzerai makore neutano panyika, mwari akuitirei zvakanaka, mwari akusimbisei in this journey that we are on, urwendo rweupenyu. Komborerwai. 2020 was not easy, but 2021 we'll see, we'll still have the hope and the faith yekuti mwari vanotichengeta mune zvese. Thank you. Enjoy your parties, enjoy Christmas, and enjoy Indiana. Muzotitumirawo mabhonzo kuno. Thank you, Chipo, for including me in the celebrations. Special days like you should be celebrated all year long, and not only on special birthdays like today. I hope you have a great birthday and enjoy many more years of celebration. Happy birthday to you, Daddy. To my mom, children may move out when they grow up, but they never stop needing their mothers. Thank you for always supporting me with love and compassion. May your birthday be blessed with a special love that only you deserve. Happy birthday to you, Mommy and Dad. Enjoy your day. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you, Mommy. Happy birthday to you, Daddy. Happy birthday to you, Mommy. Happy birthday to you, Mom and Dad. Happy birthday to you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you, Mom and Dad. May the dear Lord bless you. Hep, hep, hooray. Hep, hep, hooray. Enjoy your day, Mom and Dad. I love you. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mom and Dad. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mom and Dad. Happy birthday to you. How old are you? Vashonga namofuko tazvinzwa makorokoto nini muko kuchando kana mumbondiudzawo kuti muri kubuda kudaro mungatazontaurawo mudatidza wabonga. Aiwa makorokoto, rambai muchikuchidzira rudo imoto rinotokuchidzirwa. Tafara ngazvizvirwa Dear Lord bless you. May dear Lord bless you, Mom and Dad.
May the Lord bless you. Hip hip mukure, hip hip mukure. Mwari wakuwedzere mukure munyasha dzashe. Tinotenda nekuva muenzaniso wakanaka kwatiri sevana. Takadzidza zvizhinji, tine tarisiro yekudzidza zvizhinji zvakare. Muchato makabatana sevabereki muchisapotana mukati mezvimiro zvose, kuioma nekufara zvakadaro. Kasisho kakuchengetedzai makabatanidzwa. Mwari wakuwedzerei mufaro nemakomborero eupenyu neutano. Ishe wakuchengetedzei. Tine tarisiro yekukumbana zvakare munyasha dzashe. Wakukomborerei Mwari mukure muine zuva rakanaka. Tinoda kutenda zvikuru nerudo rwenyu sevabereki kwatiri. Ini Sekuru Masunda, pakati pababa Masunda namai Masunda, ndinoda kutenda kwazvo vachengetera vanondiita vana ivo. Kana vandiona vanogumidzana kwazvo, kana kungaa kurwara, kana kungaa kudii, kunyanga ndiri kumusha vanonga vachimhanya soto nesondo kuzondiona. Vangonzwa bedzi kuti ndati ndikavavanza, vanga vasingaboda kuti ndavavanze kuti ndarwara. Ai, zviro zvinongofanana nokuti zvino zvandatorwara vasibezvo dambudziko chaizvo vari kungoita teri. Ndiri kungoona ari mafoni ari ngouya, baba makadii. Ndoda kutenda, ndotenda zvokuti chipo waita zvake, wanditorera vana vangu. Ndiri kutotaura ndiri pakuti zvakangofanana nokuti machengeterano vaitawo ndomachengeterano ndiri kuona baba vake namai vake. Ndoda kutenda kunyanya murume wake wainaye. Handisati ndamuona hangu, asi ndiri kuita sendakatomuona muzukuru yeye. Ane chipo chakewo chakanakawo samani. Haiwa, ndoda kutenda nerimwe gore ainangochengetwa, vachanditorawo kusvikira ndasvika kwavari ikoko. Ndapedza zvangu. Ndiri Sekuru Masunda, Bumbu Chena. Merry Christmas to everybody and have a happy new year. Nhasi ndiri kufara nekuti izuva rebirthday rababa mukuru wangu nasisi wangu. God is so good. You guys are naturally twins and God joined you together. And what God joined, let no man put asunder. I'm so happy that you have celebrated your 60th birthday together. Baba mukuru Masunda ndakatanga kuwaziwa 1981 wachiti baba mimi, baba wedu isusu. Baba mimi Ishmael. And he used to treat us with so much love and respect. But when I came back to Nyazura Mission, zvikanzi awasisiri baba mimi Ishmael wakunzi baba mukuru, baba wevana. God is so good. Sister, I wish you happy 60th birthday too. Sister Masunda ndakasenza nawo for many years, teacher primary school. No matter what you do, this was a hard-working woman, very exemplary in all her deliberations. I wish you together happy 60th birthday. Tokunamatira kuti Mwari akupe makore akawedzerwa, makore akazara utano, makore akazara rufaro, makore anongofadza. Hatidi vanhu vanorarama upenyu huya hwekuti pawasvika vanhu vanokachiti, hey, mai ava, baba ava, vachafari navo. No, we want goodness and mercy to follow you all the days of your life. Sandapedza kumana ndoda kuti nditende mukwasha wangu Nyashisho. Hatigoni newe mukwasha, unotigonera nguva dzose. Thank you for bringing this together. Chipo tukutenda. Wakatonzera mukwasha akanaka, mukwasha anotiremekedza, mukwasha anotida. Dei Mwari akukomborera upenyu hwenyu hwese hungowa upenyu hwekungofara nekufara. May God bless you. Merry Christmas! Rebecca, tiri kuti makorokoto wanangu Mwari ndakakuchengetai, wazhinji wakakundikana kusvitsa makore wayo. Saka tendai Mwari mugochengetedzawo mhuri dzenyu zvakanaka.
usakanganwe wamwe muchivabatsirawo kuti vagone kurarama mupenyu hwakanaka, asi mukarasika nzira yedenga munotadza kuzviita. Makorokoto, happy birthday, 60 years. Mamana Dedi Masunda, we want to take this special opportunity to thank God for such a milestone. As we celebrate your 60th birthdays this year, we want to give him glory and honor. Nekuti makawanirwa nyasha mukati meupenyu hwenyu. Mwari vakakupai utano, vakakupai upenyu. Not very many people lived to see 60. But because of his grace, we are celebrating this special year in your lives. We thank you for the time that you've invested in us as your children, the teachings, the examples of hard working that you have instilled in us through your lives. We want to thank you for an exemplary life that you have led. We just want to pray for a special blessing that God may open up the storehouses of heaven and continue to unleash heavenly blessings on you. As you are looking into your 61st birthday together, may God continue to bring you closer to each other as you get closer to Him. Kana zvishinge zvichibvira, it would be nice for you to come back for your 61st birthday so we can celebrate together again gore rinouya. If not, we'll celebrate in spirit. Wherever you are, wherever you will be, just know that we'll be celebrating with you. But for today, we just want to thank God for this milestone. May He continue to bless you. May He continue to be with you. May He continue to offer you grace. And so from the Chibaya household here in California, we wish you a happy 60th birthday celebration and a Merry Christmas. Kazwai mainini chipo na baba mnini nemhuri toda kutenda nemukana watapiwa kuti taurirane nekukwazisana tichifara munguva dzakaoma kudai dzeCoronavirus 19. Idi Mwari wane hanya nesu, toda kutenda nekuchengetwa. Panguva imwe chete toda kutenda zvikuru nekutirangarira. Ukaona uchirangarirwa chokwadi chinhu chikuru. Tiri kure nekure, asi kubudikidza nenhaurirano iyoyi zvinoita kuti tirambe tiri connected. Toda kutenda zvikuru. Takurukura pamusoro pevabereki vedu vatinodisisa zvikuru, Dad Ishmael and Mommy Rebecca. Saka tati kuti titi nditaure baba ozotaura, inogona kunga yango yeme repetition. Saka zvizhinji zvichataurwa nababa AC. Zvinhu zvatatotaurirana tikatowirirana tikangoti munhu wana adini zvake, munhu wana ataure ake. Tiri kukurukura tiri pano pamushabutsva yedu, pano paWest Valley. PaWest Valley plot number 34. Baba Mbiriri, inguva yenyu. Makadini tinofara zvikuru, tinoimba munenguva yakanaka muri ikoko. Dai makati koko takauyawo ataimboramba ba. Nai. But anyway, chiregai tingopinde murukuru redu. Ndichataura ndakatsimbidzira pavanhu vairi ava, mhofu navashonga. Ini ndakanyanya kushanda namhofu zvakanyanya, saka zvizhinji zvangu zvichange zvakatsamira kuna mhofu. Mhofu ava ndichangosvika pamishini
ndaivatora satezvara sababa, uye yaive nguva yakanaka yekushanda tiri tose. Ndoda kuti nditaure zvinhu zvinenge zviri pachokwadi nemashandiro ataiita. Time yandakasvika pamission ndandiri body master, ende iwo nemhaka yekuti ndiwo wanga wachihedha kumaintenance, zvakawanda munongoziva zvinoitika, uye zvinokuwara kubody. Baba wanga vaine PR dzakanaka chaizvo, public relations dzavo dzakanakisa, kusvika iyo zvinezvi dzakanakisa zvikuru. Hapana patakambonetsana kana tiri kutaura nyaya yebasa, uye waimhanya chimbi kana paine zvinenge zvaitika zvekuti zviri kuda attention yekumaintenance. Baba vakandidzidzisa zvimwe zvinhu zvinotevera. Chekutanga ndechekuti munhurume onekwa uri munhu anobata-batawo uri pamba pako, zvakadaro zvokuti ndakanda kutotedza ndikangoona paine anything chavari kuita chiri kuitwa nemaintenance kuri kuboys dom, ndaitoteverera. Kana muri mumission yard kana kuti kuri kudzimba, kana ndine chance ndaitoteverera kuti ndione kuti zviri kuitwa ndezvipi, so that ndinozviitira. And because of that ikashoma kana kuvabvunza kuti ndakavadaidza kumba kwangu ndiri kuti pane mablockages aita, pane tumwe tumabasa tudiki twandaingoita ndiri ndega, kufita makeys and so forth. Saka vakandzidzisa kuita hands on panyaya yekushanda. Baba vaicommunicata zvakanaka nakafani, zvokuti maitaurirana kana paine chinhu chinenge chichinetsa. Baba vakandidzidzisawo zvakare chimwe chinhu chekuti chakakosha, kana uri kuita basa rako ita wakavimbika, faithfulness pabasa. Ichocho chimwe chezvinhu chekuti chandakakopa kubva kwavari. Waiti kana uri kuita basa hazvina mhosva kuti vari kubata magetsi, zviri kuita zveplumbing, kuri kuitwa kana magetsi ari kufitwa kana kuti chinyi, you would make a follow up kuti waona kuti basa raitwa zvakanaka nekuperera. Ndakazobatsirwawo naCC dzauya dzichivhizita dzichibva dzati imi muri kuti baba muri kukanya zvinhu, mwana wenyuka uyu. Ndobva takabva yaita U10, saka bva ndatanga kuti muzukuru yakutowo sekuru. Tichibva tashanda tese zvakanaka zvekuti mofu muzukuru wangu, ende tinoshanda zvakanaka. Kusvika patime takambonzi tiri taye tese tiri vaviri, zvikazoonekwa kuti pana vanga vatadza kuinterpreta policy yechechi, iyo vakanzi gavadzoke vaite basa. Otherwise mashandiro edu anga akabvironaka zvikuru, uye ndinokurudzira baba chimwe chinhu chavanga vachiita, munhu anokonsulta toita sei apo, pane zvakati zvinenge zviri kunetsa, toita sei, unogona kugara pasi muchikurukura zvakanaka nakawo. Saka ndozva baba izvo zvandaona zvinoitika, ende munhu wekuti kumba waigona kusvika anytime, munhu aidaidzirwa basa anytime, ende wanga usina nguva yekuti mazotidaidza na1 am mangwanani. You would make sure kuti wanomuka wachiuya wachiatenda kune zvinenge zvichinetsa. Apo ndo panoti mofu apo. Vashonga muchandinetsa, muchandiregerera. Vashonga ava handina kunyanya kushanda nawo. Vashonga in fact ndingatoti handina kushanda nawo, but ndingati ndakagara nawo, ndo chingave chokwadi chaicho ndakagara nawo. Vashonga taive neukama, naiko zvine ukama hwakanaka, hatina dambudziko zvachose. Taive vanhu vanga vachivirirana
kushanda. Vashongava pane chimwe chinhu chavaiita kana kuti chavanoita. Vashonga vanokomunicata, vanotaura zvekuti nguva yakawanda ndabva pamishini vaingondibata, mhena kuti zvine zvavanonyoperwei, vaingondibata zviri sei, zvakamira zvakaita se akandachinja foni vanotsvaga aiwa vanotsvaga kuti naaripi, but ndibatsireiwo muri ikoko, because chinhu chinenge chiri kunetsa panapa ndechekuti vashongava ndichisvika ndaiti mai, nekuti ndimai waJoyce. Ndichibva tambochovha chaizvo zvakanaka, gusvi ndichiombera ndichidini, but pamamberi apo manje ichibva kwazoita inonzi U10, nzadzi yangu chigumisirwa chomba medu kwabva chatorwa pamakwanda nemwana yanzvadzi yangu. Saka manje kuti iwo wachizive manje kuti vanofana pachiri kunetsa, asi zvinenge zvaakuzoita pana anda kubva manje, because vanga vakugara vachindibvunza magari sei, saka vashongava mukwambo wangu zvamunoona wakadarezvo. Ukama hwedu navashonga idi hwakanaka. Then the other thing china vashongava kuda chisinganyanyo kuonekwa nevamwe vanhu, pamwe vaingoitira hangu isimba yedu, vashongava neruoko runopa. Ndaitoti musiwo kana ndinge zvifunga kuti ndoda tunzungu ndinongodzika kumba, ndofunga kana izvinezvi kana ndikangoenda ndinodzika kumba ndichingosvika ndichi waisati dzakapera, wachibva wati vanotaurawo kuti dzakapera, asi vanogona kutsvagiridza wachingokupa. Saka washonga munhu ane ruoko rwakapfutunuka zvakanyanya. Toda kutenda dambudziko ringoripo nderimwe chete pavanhu vangu vairawo mhofu navashonga, havasati vaonawo, havasati vauya kuzora kuti ugara ndakushaya kuti zvakanaka zvandiri kutaura pamusoro pavo zviri zvechokwadi, ngavazadzise mwoyo wazoone patinogara. Iyi maita henyu nechanzi yakaita saiyoyi yekuti titaure nemi. Meno kana mwana wacho aine zvaanoda kutaura, handoda kungoedhera hangu, ine hangu ndapedza kuti munguva dzekuti you are going through hard times, vanomira nemi chokwadi. Manje iko zvinezvi wedu tiri kupiwa mukana wekugara nguva dzekufara, uyai timbofarawo munguva dzekufara. Toda kutenda baba mati nemo. We miss you, Dad Ishmael and Mommy Rebecca. Ndeshuwa mama, panyaya dzekuti matambura mune nhamo munodini, idi zvataurwa namai ndizvo hakusi kutaura kuti mwana wacho idi tinoona pamishini payapa panongonzi pane rufu, hazvina muswa kuti nderwani, mai vanoenda vachindorarako, kana dai kuri kupi kana dai kuri kupi vanoenda vachindorarako. That is a very strong point pavari, idi ngavaramba vachingodaro. Ropafadzwa yamai, chokwadi. Toda kutenda. Thank you very much nekutitondera. Imwe time ndakatomboti kuna mama, ndiri kudawo contact number dzevasikana shuwa ndokupiwa. Foni yangu headset yangu ubva yaita mambara, ndodzoka futi here wedwe. Vasikana ngatitonderane, umwe kana ati zizi shuwa mine chipo. Those old days, do you still remember? Thank you. Ndingavhiringa speech yabva kupiwa maererano nababa maita yenyu nababa namai. Idi maita yenyu Mwari aramba achitichengeta kusvika tisanganise zvemweya nenyama zviri pamwe chete. Mozotitumirawo zvocompilation yacho, munongoda kuchengeta mega. Imi mozotitumirawo toona kuti zvakambomira sei. Idi maita yenyu. Thank you. God bless you. Baba na mai Masunda, ndakutenda nekuvako kwenyu, ndakutenda Mwari nhasi ndikupa kuti kuchengetedzai zvakazara nhasi muri vanhu vatano
nakutindai nekuvapo kwenyu mukati muupenyu hwangu. Makandikoshera zvikuru, ndinonzwa ndakadzirwa nekuvapo kwenyu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Nangoti makorokoto, happy birthday. Shuva Mwari vakuitirai nyasha. Tinotenda nezvipo zvevana. Nakidzwai, farai munakidzwe. Zvekuno kuZimbabwe tokanganwa henyu zvekunetseka kwekuno, asi munyasofara muri ikoko, tichitenda Mwari pamwe chete. Happy birthday my sister. Happy birthday Ramasunda, itirwai zvakanaka, wedzerwai mamwe makore mazhinji azere nemufaro. Happy birthday my dear family. Tanga makorokoto pamurume semuruvai Ishmael naRabeka, masvitsa makore 60 years. Mwari atikutarisirayi, atikuchengetai. Mwari anga ari kukuitirai zvakanaka makore ese past 36 years muri murume nemudzimai. Tiri kuona kuti ave nenguva itsva satinoona semuri vabereki nana mbuya nasekuru vevana vakawanda. Naizvozvo Mwari ari kukumbirai kuti murambe muchienda mberi muchirangarira mhuri yese, munhu nemunhu wese ari mumhuri yekwaMasunda. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ratinaro pamuri nderekuti munofanira kuti mudzidzise vazukuru vose nzira yakanaka, kuve vanhu vanozvityora, vanhu vanoregerera, vanhu vanoitira zvinhu zvavo zvakanaka, vachichenjedzana, vasingatakuri magaraji, vachienderera mberi murufaro. Tinofara kwazvo kuve nemi mukati memusha wekwaMasunda, nokuti isu tinokuda imi munotidawo. Naizvozvo ngatirambe tiri vanhu vanoyeuchidzana nekura tichitaurirana mukati medzifoni, mukati memagwaro, nokuti isi hatisi family iri borodka. Tiri family ine future, ine foundation, tiri family ine history, ine nerondo. Saka naizvozvo tinoda kuti uzive kuti pese pamunenge muri kuinda muri kusiya horondo mumashure. As we prepare to come home, tinonamatira Mwari kuti ave nemwi, akuchengetedzei. Munamate vedu wedu kuna Mwari nguva yese, nekuti mazuva ano mazuva akaoma zvikuru kwazvo. Naizvozvo ngatiratidzei tirambe tiri vanhu vanodanana, vanonzwanana, vachiremekedza vakuru nevadiki, vana vedu, vana mukoma, vana tete, vana sisi. Ngatiite zvinhu zvedu pamwe chete, tichiita zvinhu zvedu sekare, tisapinzisa mukati meupenyu hwedu. Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Makorokoto, mama nadhedhi, tinotenda Mwari nekuramba achikuwedzerai makore ekurarama panyika. Tinongotenda Mwari nenguva yaanotipa yekunge tichinjoya kuva nevabereki. Inini ndoda kutenda zvikuru sei nekundizarira murume kwamakaita, nekumudzidzisa tsika dzakanaka. Handina dambudziko rakanyanya kukura mukati memba yangu nekuda kwaTinashe mwanakomana wenyu anova murume wangu, asi kuti ndinogara ndichingotenda Mwari nechipo chemurume chandinacho, zvichibva kwamuri imi vabereki kuti makadzidzisa mwana nekumuruwedzera kunzira yaMwari yakanaka. Ndinongonamatira kuti zvirambe zvakadaro. Mwari akuwedzerei mamwe makore ekurarama, kuti murambe muchidzora, muchiditsura, muchidzidzisa kunyange nevazukuru wenyu, Tamara, Tanesha, Loris. Tinongowaisa mukati memaoko enyu kuti zvamaingodzidzisa kunyange nababa wacho, naivo vazukuru wenyu muwadzidzisa. Unoda kungotendawo even pandakawawo mumhuri menyu makanditambira semwanasikana wamakazowana akura.
nemashortfalls angu handinawo, asi ndangotenda nekungondigamuchira kwamakaita sezvandiri. I enjoy being part of the family as if ndiri kumba kwangu, kumba kwedu kwandakazvarirwa. Muri vanhu vakasununguka mese, dedi namama. Tinotaura zvatinoda, tinoseka, tinofara. Kunyanya tiri mukicheni muya, tingauti tichigocha chibage, tichigocha nyama. I enjoy being at home. Mwari akuramba achikuwedzerai makore nekukuropafadzai nekuramba achikupai rudo rwaminaro rurambe ruchipfachukira, tirambe tichienjoya kuuto hwenyu. Tinokutendai muone zuva renyu rakanaka, munyatsofara muchirumbidza Mwari. Tinotenda. Happy birthday Mbuya Nasekuru Masunda. Happy 6th birthday. I'm super happy for you guys. Ndiri kufara chaizvo zvisingaiti. Dai Mwari akuropafadzai, dai Mwari akuitirai zvinofadza mwoyo wake. Muchembera mucherechedzo wenguva yakareba, and let your old age days filled with joy. Ndini mwanakomana wenyu Tinashe Masunda. I just want to reflect on a few things. There might be few, but they are of great importance. Zvine udzamu mukati meupenyu hwangu. Panguva yatakararama tese, ndiri mwana wenyu. Not like I'm saying it in the past, but zvinhu zvandakucherechedza because handichagari nemi, but there are fundamental values dzandakadzidza kubva kwamuri. Dedi namama, you're just a lovely couple. You're just a lovely couple, and ideal couple. Chinhu chandakafarira ndikadzidza kubva kwamuri. Makanditicha hard working. Hard working. Both physical labor and to appreciate the sweat inobva pakusenza kwaunenge waita. And izvo zvakandipa kuti ndinzwisise self-respect. Baba, you've got a lot of self-respect, Daddy. Because zvinhu zvenyu ndichikura ndichikuona maizviitira sezvenyu, kungava kurima, kungava kuzvishandira, zvingava zvipfuyo zvenyu. You build it from scratch, and izvozvo zvinokupai self-value. Target kupedza wakomana, ngatipedzei. Hapana kambofa nebasa. You push us hard, you push me hard kuti tidzidze kusenza nemaoko edu, kuti tidzidze kusenza nesimba. I know how to prepare land, I know how to work the land kuti ibuditse ma-yields. Makatidzidzisa kuda kumusha wabereki. Kuda kumusha kuti always go kumusha kubva tiri wadiki, either taenda kwachiduku or taenda kunjanja. Nanhasi I've got a sentimental value nepanhangabwe paya because ndimi makatidzidzisa. And I really treasure that place because pandinoenda ikoko ndinonzwisisa kuti semwana wekwaMasunda apa ndo pandinobva, ndo pane dzitsi rangu. Makatidzidzisa kunamata, baba namai, kunamata nekutya Mwari. Yes, tingazorasika edu takura, but marasikiro edu haazoiti semunhu asingatyi Mwari. And tinodzoka find our way back kuna Mwari nekuti makatidzidzisa kutya Mwari. Right, makatidzidzisa kuchikoro. You made sure kuti tese matipa an equal chance, including me. Tiri pa same school, pa same environment, kubva kuna mainyasviso, kubva kuna tete chido, makatidzidzisa pa same school, and hapana zvava takambadzingirwa fees. Not kuti everything was equal or mamusa ma challenges, but you made sure kuti maisa effort kuti tiende kuchikoro. That you would give us the support. Muri kuverenga here zviri kudi, you could follow up even nema-teachers edu, kuti mudzo tiri kuperforma sei. It meant a lot, and izvozvo zvimwe zvacho tiri kutozvi-applya mukati meupenyu hwedu. Dai Mwari angakukomborere. Guys, have a blast, enjoy this day. Izuva renyu rekuti mufare. Izvo zvitakura makuona wazukuru, Mwari akakuropafadzai, muchagona kuona chizukuru chechipiri zvichienda zvakadaro. Ndatenda hangu. Siyabonga makorokoto.
Pusiyani. Happy 60th anniversary to our tourists. Mwari akanaka. I heard kuti makauya kuzo celebrate 60 years of being together in America. Tinotenda inyasha dzatinopiwa naMwari. Ndatadza kuuya, ndanga ndichida kuuya, coronavirus yarambidza. Asi hatitadzika kupururudza. Mwari wakanaka, makorokoto. Ndinongonamata kuti dai mawedzerwa mamwe makore eutano, makore ekucelebrata. Madhokuta ari kungobuda, zvakawanda zviri kungoitika. Mwari acharamba achitiitira zvakanaka. Pamuchaproceda muchienda kuEurope nekuAsia, kwandanzwa muwe nenguva yakanaka as you celebrate in style. Mbudzi yatadza kuurayiwa zvayo, asi I'll make sure kuti ichaurayiwa mbudzi iyoyo paChristmas neimwe nzira. Otherwise, have a good time. Just remember, Tsitsi ari kuno California, I have not forgotten you. I still love you. And atiregedzi kupemberera mazuva akanaka zvakadai. Mwari akuitirei zvakanaka. Bye bye. Makorokoto, tinotenda Mwari akuchengetai dakare muchisvitsa makore 60 ekuberekwa. Mwari akuchengetai kusvika muite makore 36 pamwe chete ekuroorana. Mwari rudo. Tinokukoshesai Ishmael naRabheka kwaMasunda. Tadzidza zvinhu zvakawanda kubva kwamuri. Chimwe chetadzidza kudanana. Chimwezve chakadzidza kwamuri kuchengeta vabereki, kuvanzwira tsitsi muchivaitira zvakanaka. Tadzidzazve kuti munoda Mwari, munogara muchingonamata, muchinamatira vana venyu, muchinamatira nesu mhuri yekwaMasunda. Tinokukoshesai. Mwari akuitirei zvakanaka. Rambai muchinzwira vabereki, rambai muchinamatira vana venyu nevazukuru nehama. Makatikoshera. Mufarise vana chipo nemurume wake. Tinoda kuvatendawo nerudo rwakadai rwekukubhururutsai kuenda kure kwesoko. Hazvisiri nyore. Mwari avaitirewo zvakanaka. Tinoti makorokoto makuru achipo ekugirajueta. Taana dhokotera. Tinofara nebirthday dzenyu. Mwari ngaaongwe. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Tinotenda Jehovah nekuchengetwa nekufara kwenyu. Tinotenda Jehovah neutano. Tinotenda Jehovah nekushanya muchiuya muchiona muchikuonawo kwacho. Baba namai tinokukorokotedzai pabirthday yenyu. Tinotenda Jehovah nekuchengetai. Dai Mwari vaenda mberi nekukupai upenyu neutano nemufaro. God bless you. Happy birthday. Love you. Happy birthday. Makadiko tinoda kutendai nguva ine makuseni tiri mukati megarden kudai. Toda kutendai, toda kutenda Mwari zvikuru nechipo cheupenyu nekutichengeta tikatarisa kubvira nguva yaakatiisa panyika pano kusvika nguva ino tiri vanopona. Toda kumutenda naizvozvo. Apo taakuaprocha rimwe gore idzva, taakungotenda kuti dai Mwari vangaramba vakatichengeta nekutitungamirira apo tinenge tiri kudarika gore rino tichienda mune rimwe gore idzva. Nguva ino ndoda kupa kutenda zvikuru. Ndoda kutenda baba
baba namai Masunda. Pabirthday renyu apo muri kutenda makore akawandisa kudaririwa aya, toda kukutendai naizvozvo. Zvikuru sei Shonga, ndoda kungokutendai. Ndinonyanya kukutenderai nhau ndakazvimirira as an individual nezvamuri kuti imimi mhuri yekwaMasunda inotozviziva kuti takabatana kana kuti tinobatanidzwa nekuda kwenyu. Kana uchida nhamba yemumwe munhu angave kwano unobvunza Shonga vanenge vaine nhamba yeukamawo kwedu. Vanhu vandiri kutaura ava ihama dzekwaMasunda, asi ndiri kuti vanhu munhingi Shonga vanenge vaine nhamba dzemunhu wese as a unify. Mumhuri yekwaMasunda hatina munhu akadare. Toda kukutendai zvikuru maiguru nezvozvo, even nekundicheketa kwamazvandiri izvozvi. Ndoda kukutendai nekuti you played a very big role to be what I am. Saka apo Mwari ari kukuwedzerai makore, toda kungokutendai naizvozvo. Rambai muchiitirwa zvakanaka Shonga, sarirambi murambe muchichengetawo nhingi mukuru wangu ite muchingomuchengeta. Mukoma, ndoda kutenda nemakore akawanda muri kupuhwa shuwa naMwari. Ngatirambe tichimukudza tichienderera mberi. Tinokutendai sekuti ari kwadamboita upenyu hwangu hunoita rest mukati memaoko enyu. Mane big role yamakaplaya mukati meupenyu hwangu kuti ndive zvandiri. Ndoda kukutendai naizvozvo. Ameno, dai Mwari angaramba achingokuwedzerai makore, mugoona vazukuru venyu vakawandisa, mugofufirawo nezvidiso zvenyu zvomukati meupenyu hwenyu. Ndoda kungokutendai tichingonamatira kuti netuhasha toda tukambotidzikirei mbijana. Tuhasha mani, hasha mhofu. Mino kuti otakaitwa sei ipapo. Totozviziva kuti zviri torimwe izvozvo. Even njero mudhara sekuru Masunda anotogara achimbozvitaura kuti vana vangu pahasha. Ameno. Saka tinongoramba tichingonamatira izvozvo. Maita henyu mukomborerwe, muve nezuva rakanaka, muve nenguva yakanaka. Tida kutenda even nemwanasikana wedu yei nezvese zvaari kuita mukati meupenyu hwenyu. Dai angaramba achitungamirirwa nemukwasha, toda kumisawo mukati mekutenda nebasa guru ravari kuita iroro. Maita henyu murambe muchiitirwa zvakanaka. Hello, Makadi. So we are celebrating Mama and Daddy's birthday. It's a good thing to see them growing to be Gogona Sekuru Masunda. I've known them since 1997 when I started my grade 7 in Nyasura as a boarder. And isustowaziva vachinzi mai Masunda nava Masunda ndomasawe kuchikoro yekunyasura iwayayo. So I've known them over the years and I've appreciated their life. Kese pandaivaona. What I can say is Takawanda zvataiona, and now just I'm thinking about it, zviri kudzoka zvese mupfungwa dzangu. What I remember very well is Mai Masunda na Masunda, you would always see them together, vachifamba vari two. I think their house was one of the closest kubva pamba pavo kuenda pachurch, but you would always see them together. It was very rare kuvaona vachifamba vari one, and I think it was love. And isusu tichiona, it wouldn't mean a lot to us, but now when I think about it, I now understand kuti panga paine rudo paya, and you would always see Mai Masunda vachingoseka. I guess vaingoudzwa ma sweet nothing every day, which was good, and I think it's the reason why they are still together up to now. And the other thing that I appreciated about the couple is vanhu vari caring. Inini I know kudhara kwachona my sister used to say, ukaita problem just go to Mai Masunda vanonokubatsira.
but I would always be hesitant. But I remember at one point when I went to her, ndichida something and vakandibatsira the way I really wanted, which was good. And that same love and care that they used to have, vakaipa kuvana vavo. And even up to now, if I want anything, chida kubvunza anything kuna chipo, tinongobvunza ipapo. I won't hesitate. Atiite zvokubhuka maappointment, toziva kuti kwasisi kungoenda chete. And the other thing that I can say, which I remember was something chekuti you'd see and appreciate tichiri vana vechikoro, was kuti vanhu vaida kufara and to celebrate, especially my Masunda pakaitwa Parents Day. You'd always see vachipururudza, and vaisapururudzira vana vavo chete. She would celebrate with everyone else who celebrating, vachijoina mukufara, and you would see kuti amai vari kufara, you know, zviya zvekuti dai paita vana mai vakadaro 5, 6 or 7 at an environment at a time, then upenyu waitochinja altogether. So these are some of the things that I appreciate, and some of the things that I value in life. It's good to see them vachikura, vachichembera, tichichiona zveshoti saka ndo maresults achona ekugara vanhu vachidanana, ekugara vanhu vachifara, ekugara vanhu they respected other people. And also, oh, by the way, those people are natural people. Havana zvinhu zvakawanda, havawanzi zvinhu zvakawanda muupenyu hwavo. Zvaunotoona ipapo ndokutanga nekuguma. And kana vachitofara vari kutofara ndizvozvo. Vanhu vanogara vachifara, vachisekerera zvese izvozvozvo, which I think is good. And also for us isusu vachiri kukura, I think it's a good example that I always appreciate. So tinoti makorokoto kwamuri mama naDaddy, makorokoto kwamuri mbuya nasekuru Masunda, makorokoto kwamuri baba namai Masunda. Sekuziva kwatinokuitai tichiri kunyazura. Keep the fire burning. Isusu tichiri kungokutarisai, musadzokera kumashure, because you are growing older. Isusu hatizorore kuramba tingotarisa, tichida kungoona more about life, more good things about life that we can also appreciate and also try to adopt into our lives. Noti happy birthday mama, happy birthday Gogo. Cheers, enjoy. Happy New Year and happy birthday to Mr. and Miss Masunda. Would like to wish you a prosperous year and a happy birthday today. I'll leave this time to my mom, Audrey Mbiri. Happy New Year, Mr. and Mrs. Masunda. Happy New Year, the Nyashisos, their daughter. I've known this couple for quite some time. You know them, Kaida? I've known them for the past 38 years. I was one among their brides team when they got married. They've been blessed by their children who are equally good like them. You know, last year when I visited US, I was invited by their daughter, Mrs. Shish. I tell you, I had a wonderful time. It was a nice experience. It was my first time to be in America, just because of this couple, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Masunda. You know what? My husband, Pastor Mbiri, was their marriage officer for their whole family, and I wish them a lot of
blessings from the Lord. May the Lord bless you. Bye. My name is Audrey Billy from Zimbabwe, Africa. We have known Misty and Miss Masunda for the past 38 years. We met them at Nyazura Mission whilst I was still at high school, a high school learner. My husband was teaching at Nyazura Adventist School. When they got married, I was one of their brides. We really enjoyed ourselves on their wedding. I am related to Mr. Masunda. From that time, we became so close to each other. I tell you, this couple is very generous and very supportive. Each time we go to Nyazura, they would give us something. The couple taught their children to value relatives. My husband was their marriage officer at Misty and Miss Nyashisho's wedding. Last year when I came for the Pathfinder Camporee, I was hosted by Misty and Miss Nyashisho. I tell you, I don't think I will ever have such an experience. I tell you, their love is spelled into the daughter and husband. This couple really inspires us. They are hard workers, both at work and in their fields. Misty and Miss Masunda also want to keep people updated. They also communicate and are good people. They also communicate and keep us updated on what's important. We wish them many more years of enjoyment. Lili, vashonga namhofuko tazvinzwa makorokoto lili muri kwakuchando kana mumbondiudzawo kuti muri kubuda kudaro mungatazonditarirawo mudatidzawapongi. Aiwa makorokoto, rambai muchikuchidzira rudo imoto rinotokuchidzirwa. Tafara ngazvikudzwe Jehovha watinzwire nyasha, wakunzwire nyasha. Rambai muchidanana. Lili. Hello, ndati ndingoti makorokoto, happy birthday kuna Shonga na Mof Maina Baba for giving you 60 years. Muri vapenyu muchiona vana vachikura vachigraduata, vazukuru, zvikomborero izvozvo tinozvitenda izvozvo. So ndambobvunza ndotangira papi ndikati no nganditange naShonga nekuti imhenyu. Shonga, you were my grade 3 teacher for 1 term, maybe 2 terms pachiduku primary school 1982. Gore ranga rakaoma iroro. Ndaingoti ndikaita musikanzwa waibva wangonzwa Shonga wakudaidzira kuti kana ari Onias munze kuno ndinomugadzirisa, and your words were ndinomurikita. So that helped me to behave a little bit. That was grade 3, 1982, and then you left. Then 1984, that was one of the best years. 1984 August 26, I remember the date. Tikati came meeting namucheke tikati ubva kuke meeting manheru eSaturday nekuti mainini Rebecca waichata. August 26, 1984 tibva taungana pamba pambuya Makoni. I remember very well. Marriage officer was Pastor O.D. Muza. Sekuru Simba vakaunza matendi eku army. Mvura ichicherwa nemasoja, chikafu chichibikwa nemasoja. Masoja anobika man, hakuna zvekutamba. Takadya tikanakiro. Ende ipapo isusu sevafana tanga tine strategy yekuti unotanga kuya first time wakapfeka badge, wodya, wopiwa chikafu wondodya, wotenderera. Sadza raiswa pamasanzu emumengo, mashizha emumengo, maigara 4455. Motenderera wondobvisa badge, wodzoka kuti paraini, wapfeka heti manje, wopiwa rimwe chikafu, mondogara pasi modya, wodzoka wabvisa heti nebadge zvese.
svikira vanhu vazoona kuti mapanawa vanenge varamba vachingotenderera vachingodya chikafu panapa. Ndo patakazoda kuti tidzingwe tikati kuna kuda kutinetsa muchati wamainini wedu Rebecca uyu. Saka I remember 1984 very well. Tichidya sadza nenyama zvakanga zvabikwa nemasoja. Sekuru Simba wari minister haikona kutamba nenyati man. Kona kutamba nenyati. Saka shonga my memory goes back to those days. And then MOF 85 ndo patinotangira ndauya paNyazura semwana wechikoro. So I will divide from 85 to 90 ndozoisa 95 to 98 for a reason. 85 to 1990 ndandiri mwana wechikoro paNyazura and maigara kuclinic. I remember muchifamba kuenda kuclinic nekudzoka palunch kuenda nekudzoka and muchishanda kuworkshop and taingoti kana yanguva yework with production. It was inini nawamusademba taiva tangonzi endai kuworkshop. Mukatidzidzisa a lot of things. Mukatidzidzisa plumbing, mukatidzidzisa magetsi, safety yemagetsi. Saka pane zvizhinji zvandinogona sababa zvamakandidzidzisa ndiri mwana wechikoro paNyazura. I remember one time ndaenda kuBotswana ndiri kuSolusi when I was studying. Vanhu ndaigara navo vaida kuisa magetsi and basically zvaida kuitwa vaida kuisa maconduits mumadziro then kwakudhonza waya. Ndikaudza kuti no ndokuitirai kuisa maconduits kuchera madziro ndoisa maconduit then ndodhonza waya. Vanhu vakati hamba nazo zvaari kutaura zvikanzi naelectrician wacho imboita one room tione. Imi kani ndakarowa imba yese kulaina maconduits kudhonza waya electrician ozouya oconnecta magetsi. So MOF, you taught me a lot. I left Nyazura 19 ndichienda kuSolusi. Pandazodzoka paNyazura 1995 pandandazotisimukirewo ndandamufundisa ndandane simba. Chakandinakidza ndechekuti makatanga kundirespecta nyange ndiri mwana makatanga kundirespecta samufundisi and you were always exemplary. Maitaridza vanhu vese maemployees example. But during that period ndoda kuita zero in nyaya yekutaura panyaya yeMangoromera Church. You were one of the founders. Makanga muri umwe one vakatanga church iyoyo. As you see pamafoto amuchaona ndima muri chief cook muchibika muchigezera maguru muchibika muchaona pamafoto aripo. Mangoromera iri zvairi because of you baba MOF. Kune vamwe vanhu vekuti mukaenda mabhuku echechi hamuwaoni makanyorwa zvavakaita. But you are one person anenge akangonyarara muchiita basa renyu rakanaka and Mangoromera nhasi iriko pamusoro pebasa renyu. But handikanganwi matumbo amakabika tiri kuMangoromera. Pamafoto papa muchaona tichiroera hoko yepaizowa kwachechi. Site yekwaka church it was wamashoko ndio akaroera hoko tikachera gomba retoilet tese zvanga zvisina title kuti uri headmaster uri maintenance manager uri pastor uri business manager tese tanga tiripo nematicha tikashanda zvakanaka. Sezvo maakuswendera kuretirement ndoda kuti kwamuri maakundoretire itai decision yekushandira Mwari full time. Kwese kwamuchaenda whether muchaenda urugara kumusha kwasadza kana kuti kwamunowana praise wherever stand shandirai Mwari full time. Itirai basa Mwari nekuti ndo zvinotsvakwa. Shandisai yatinoti Mangoromera style yekuti munhu wese unobvisa title yako nezita rako nebasa rako woisa paside woshandira Mwari. Mwari akuitire zvakanaka. 60 kutanga musati matanga makutowedzera. Saka tinokushuvirai zvakanaka zvakawanda. Mwari wakuitire makomborero akawanda. Wakomborere vana venyu vese, wakomborere vazukuru vakuwasha varoora vese vakomborerwe. Mwari wakuitire zvakanaka. Rega nditaure pamusoro ndinoziva pamusoro pababa namai Masunda. Ndakavaziva Mai Masunda ndakavaziva kubva muna 1992 ndakauya pamission. Asi waMasunda ndakavaziva ndichitori mwana wechikoro paNyazura mission. Waziva kwendinoita vanhu vakanaka. It's a good couple and they've stayed together
permission tinoziva pasina noise pasina bongo zvose tinoziva mai Masunda ndimai vangu pakuti mai vangu ishonga mai Masunda mudzimai vangu pakuti ndakarora shonga mai Masunda ndimai guru wangu nekuti Masunda mukoma wangu mai Masunda zvendinowaziva tichishanda tese they are a couple inoshanda zvakanaka inoteerera and kuteerera ikoko I hope kwawaita kuti wasvike kwakakura kuteerera ikoko I hope kuti kufungidzira kuti ndo kunowaita kuti wabudirira mukati meupenyu hwavo. Masunda ndinofarira pakunge vari munhu anobvira vamwe tsitsi munharaunda pamisheni panzwa kunorwariwa vanhu vanouya vachitaura especially kuri kubasa ari mubereki wemwana wechikoro ndakatoshama iko zviso vari kwavari kure kwavari ikoko vachitotaura pamusoro perufu runenge rwaitika kuno ndakatoshama kuti hei asi ndakazoona kuti aiwa munhu anonzwira vamwe saka vane connectivity she is well connected necommunity permission she is also well connected necommunity surrounding places saka naizvozvo izvo ndinoda ku that's feather on her cap mukoma wangu waMasunda vanondidaidza vachiti munin'ina munhu akasimuka ndikaenda kuworkshop ndinotaura zvendinotaura vachipfakanyika ivo vakauyawo kwendiri ndinopfakanyika takagara zvakanaka nevanhu ivava ndichikutondera chawasati wapfakanyika chete ndechekuti ndakaenda kuna maiguru Masunda ndikati maiguru hwai dzine mbudzi dzawandisa tumbodawo gochikochi zvikanzi aisi pamunika unongotaura ndinawe namukoma saka ndakaenda kuna mukoma vachakamirira kuti vatiitire brai gochikochi ndo zvandakamirira beti asi zvimwe zvese zvaipfakanyika asi mukoma pawaine mbudzi apa pfakanyika timboite gochikochi tinofara chose maexperiences emuri kuita kuenda kunzvimbo dziri kure ndofara tiri kutofarawo nemi tiri kuno kwedu hatisati takusvika asi tinofara nemi wai mugare farai tichikukorokotedzai kuti 60th anniversary yenyu muite murufaro tinotenda you are a model anyasina mission naizvozvo rambai muchiita a model muenzaniso wakanaka nesuwo tiri kuteera tiri kuona zvakanaka kubva kwemuri saka musafunga kuti hatisi kukopai tiri kukopai nekuti tiri kuona zvakanaka kumuri dai maramba muchiita zvakanaka tikuteedzereiwo mukuchengeta mhuri kuva vanhu vakativira kuva vanhu vanonzwira muropafadzwe mbai muchiita saizvozvo Mwari akukomborerei. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Go, go. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Go, boy. How old
many more. We wish you many more. We wish you many more. Go, go. We wish you many more. Happy birthday to you, Sekuru. Happy birthday to you, Sekuru. Happy birthday to you, Sekuru. Happy birthday to you. How old are you now, Sekuru? How old are you now? How old are you now, Sekuru? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Sekuru. We wish you many more. Happy birthday, happy Merry Christmas, and wish you many more years. May God bless you. Bye. Makorokoto kwamuri vabereki. Kuna baba vangu, I just want to say you are my superhero. You are the most special dad in the whole world. I love you, Daddy. I will always do my best to please you. I'm happy that I found a good friend, Kwana wangu. May the good Lord always bless you and keep you healthy forever and ever. As for you, my sweetest mom, I just want to say you are my mentor, you are my joy giver, you are my smile keeper. I will always cherish whatever you teach me. Chimwe chikuru chandoda kutenda Mwari kuti vanokupai utano, ngavarambe vachikuropafadzai, vachikupai zvishuviro zvemwoyo yenyu, murambe muchikura nevazukuru venyu, muchititsiura apo neapo. May the good Lord bless you. I will always love you. I love you. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. When you hear completely. Chukuma robin more. If he can you let we sing. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Come on, everybody. What shall I render to Jehovah? Hey. For he has done so very
What shall I bring to Jehovah? Lift your hands. One more time. Tell the church. Hey. Lift your hands. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise. For the last time, what shall I render? Come on, let him know. Jehovah, for he has done so very. For he has done so very much. He's done so much for you. What shall I render to Jehovah? To Jehovah. Come on, everybody declare. For he has done so very much for me. This. Ay, managan binisela ng ptansya tambam. Asal lagi. Ebeneza. Osihole
Lord.